kunakisisa. Rinotinyaradza mudikani. Kana kutya hatimbotyi. Bata mabasa nguva ichiripo mudikani. Ndokuti tigosanganawo kudenga. Wototenda muna Jesu Kristu. Zita raJesu. Rinotipa kuzorora kani. Zita rinodiwa muupenyu hwako mudikani. Kuti tigonewo kusangana. Watama panyika ino. Ndatamawo panyika ino. Iro zita raJesu. Iro rine nyasha mudikani. Rangarira uchatama mudikani panyika ino. Tenda muna Jesu Kristu. Ndokuti tigosanganiswa. Jesu ndiye kamprofita wedu mudikani. Ndiye kamuprisi mukuru. Ndiye nzira kani. Chokwadi neupenyu. Ichokwadi rimwe zuva kuchaimbwakambwaka watama panyika mudikani. Mabasa ako auri kubata tinonosangana here mudikani. Moyo unenge watonhora mudikani. Panenge pasisina kana kudziya kwomuviri. Asi kana uri muna Jesu iwe. Tenda muna Jesu mudikani tisanganiswe patinotama panyika ino. Kubva panguva ino ngatiparidzirane rudo mudikani. Nekunaka kwezita raJesu. Ngakunzwike kusvika tasvika murufu.